Interesting topic that you brought up, and I think it is an important one. I think one will make the judgment of where I where I stand in terms of the statements that were shared by the advocate regarding our constitution. But kuti nditange nyaya yangu ndichatanga ndichiti constitution yeZimbabwe mu section I think it is 78 ne26 ndio ino outlier kuti mwana ane 18 years haarorwe. Argument yakawinwa naTendai Biti 4 years back ichiadjusta the age from pa 16 payanga imbori ichikwidza kuenda kunhingrini ku 18 kwaya izvezvi. Before, people if they married someone ane 16 they could have a leeway, they would pane kutaka kunzwisana, but izvezvi it is explicit, it is 18. So the current constitution and what it was, ne-improvement yakazoitika after Tendai Biti awina that argument for the citizens of Zimbabwe. If I'm not mistaken, 4 years back, but you'd have to check on me kuti constitutional court yakarula when with regards to that issue. Yeah. So you see, that's what the constitution says about children. It's the same constitution that speaks about the rights, my health rights, Elana. I think that is section 76. Don't take my word for it. Vunza AI mazwana inokuitira basa. Unogona kuzviita easy. Then it talks about education. Yevana, basic right to education, equality education yacho. Zvese zvakadangobatana pamasection yayo, so zvinenge zviri futi pa 75 kana pa 76 zvangotedzana zvemarights evana. Then obviously section 78 inenge ichibatawo marights, is 81 inobata marights emunhu wese, ino-expandawo futi on the rights of women and the rights of children. Why did I start from there? Ndoda kuratidza kuti whilst it is true that there are certain sections of the constitutions that have been mutilated, specifically sections that speak to political participation, the rest of the constitution is still very important and vital, not only for us that participate in politics, but for our children. That's the first thing that I wanted to stress. Saka ndaenda kune vana kuti tinzwisise kuti document redu rinorevei with regards to our children. Nhasi handina kuenda zvangu kubasa nenyaya yekuti kune snow. Saka ndiri kutandarana samasaya, muchavanzwa vachipindira. Ndikangotanga kuti wedzerei volume anowedzerawo. And so he was actually the inspiration to that. Do I really want this document thrown out, even though I disagree with certain changes that have happened to it? And the truth is, I do not want. I want those sections to continue to exist and for the people of Zimbabwe to continue to say, in 2013, takagara pasi, and this is what we said about upenyu hwevana. Never mind kuti apane vamwe vasiri kurespecta zvatakanyora pasi. But toda kuti tinzwisise kuti constitution chii. Constitution i-agreement yatinenge taisa tese sema-citizens kuti isusu toda kumborarama upenyu hwakaita sei. It's a social contract. Iri binding to everyone. And then munhu anenge aita step out of that social contract, ndichiri kushandisa example yevana anenge arora munhu iyeye ari below 18, tinobva tati abuda mucontract ngaasungwe. And mazuwano mukaenda kuYouTube ma-provincial leaders edu, ma-chief ari kuita matarawo pachena pajekerere, which is a good thing for the rest of the nation but a bad thing for them. Muchazoona in future why it's bad for them. I think it's exposing why we don't want leadership that comes by lineage, and rather maybe leadership that comes by a capacity and training is good. But izvo zvichazozvibata later, and ndichitaura futi nezveconstitution. Mukatarisa munotonzi munhu yarunzi ane nyaya yekuti ane mwana wakarara naye, chief ipapo vanoti aiwa iye handibati, yakutofanira kuenda shedzai mapurisa utouya munhu otoiswa cheni. I'm sure you are seeing it playing out right in front of you. And that is the constitution coming into effect. So we cannot throw that away. We can't throw that away. It is important. Because chero iye kunyanga atobata mwana ari kusungwa kujeri, but zvinobva zvasenda a key message to the rest of the nation kuti takawirirana muna 2013 kuti mwana ane 16 years haasi mukadzi. Mazai siyai dzive shiri mazai haana muto. Ndo statement rechishona rinobva rataurwa.
handiti takawirirana muna 2013. So never mind kuti pane umwe maybe ari kuzanu PF ari in a higher position asi ari kukwanisa kuti get away from that law because vari kuabuse mutemo. It does not make the document now and void. It does not make the agreements that we as a people had on 2013 senseless. It does not do that. It simply highlights that person as a person with the capacity to abuse the rest of us. Vakawirirana muna 2013 kuti iye azvisarudza kuti azviisa pamusoro pedu and iye mutemo haumubati unobata the rest of us, which is something that we would then need to address in a different way. And that way is not to destroy the constitution, because the constitution actually works. It is only that there are others that have attained a certain amount of power that makes them abuse or seem immune to the social contract that we agreed on muna 2013. So very important kuti pabatisise ipapo. Very very important. Tinogona kuenda kune mamwe masections akawandisa. Vamwe mazuva ano maZimbabweans ari kurarama nekurima. Mombe dzenyu chinoita kuti mugone kudzisairira kuZimbabweans because that constitution says angobata mombe chete, angoonekwa nenzondora chete dzemombe 10 years. So iwewe, even though you don't have the actual capacity yekuti unge uchiprotecta mombe dzako iwewe peche zvako, the document is doing the protection on your behalf. Never mind kuti pane umwe ZANU-PF anogona kuyotora mombe yako ovharirwa kusungwa. But in general and to the rest, it actually works and serves to deter. So inini ndiri kuti, while there are mutilations in the constitution that are happening and might happen with regards to this 2030 issue, the constitution is still an important document because of what it stands for. It stands for what the Zimbabwean people set as their framework of how they want to be governed, how they want those that govern them to govern, and how they want to respond to people that would have stepped out of the agreement. Problem yedu yeZimbabwe yakumistekwa kuti i-constitution ne problem is a respect of the rule of law. Manzwisisa, respect of the rule of law. It is not the constitution, but vanhu vakuti maybe nekuti document harisi kuita chinhu, vari kukanganwa kuti document ragara hariite chinhu, rinongotaura chete. Ndikanyora bhuku harina zvarinoita, rinongotaura. Imi ndimunofanira kuzoacta on the thoughts dzandanyora mubhuku imomo. Muri panzwisisa? Saka vanhu vari kukanganisa kufunga kuti document is not acting in any way. The document is not supposed to act, but people are supposed to act based on what the document captures. Problem yedu chaiyo muZimbabwe is a respect of the rules that we would have stipulated. And there is a particular group that is disrespecting those rules. Not everyone else. A particular group. Hapana ari kufamba panapa achisvika ongoti aiwa ndirinopfuura patollgate ndisina kubhadhara. Hazviite. Chero ndikataura zvinengei, chero ndikazikanwa zvinengei, handimbofa ndakapfuura patollgate ndisina kubhadhara. But kune group riri kukwanisa kupfuura patollgate nekuti rine scarf. So again, the problem is not the constitution. The problem is not the rest of the people that came up with the constitution. It is this group that thinks it is immune and should be able to pass patollgate risina kubhadhara. Isu takati tine authority inofanira kucollecta revenue for the development of the people, and we empowered that authority through the constitution. Mukunzwisisa? Saka now again, haisi vanhu vakanyora muna 2013 kuti aiwa ngatibhadharisanei. When I say kubhadharisana, handisi kuti constitution yedu specifically uchaona pachanzi bhadhara tollgate. Ndiri kuti we facilitated the institutions that brought about the payments of certain things that we pay, our taxes, blah, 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 you name it, through the constitution. Handiti. Saka isusu hatina kukanganisa patakadaro, nekuti tinoda development, tinoda kuti marodhi agadzirwe, toda kuti aripeiwe. Saka kutorerana tikumari mbichana tichipfuura tichienda kuNorton is important. Handiti. Right. Asi pane group above the law risingade kuteerera. Ndo ratakumisinterpreta maactions aro tobva tati constitution harisina basa.
Then that group, because isusu hatisi kuacta in response pavari kufura patogate vasina kubhadhara, hatisi kuacta in sufficient response, rabva razvi-empower futi kuti richitonoenda kunochinja mitemo yacho directly. But mukaona mitemo yairi kuenda kunochinja vari kuenda kunochinja iyo mitemo inoita kuti ivo vasareplacwe as maleaders, simply to protect their position of privilege yekuabuse the constitution kana kuti yekusaabida by the constitution. Those are the sections that have then been mutilated or are being misinterpreted, such as the law mutemo wemopa, deliberately being misinterpreted. But again, ukazvitarisa zvinodzoka pakuti constitution haisi problem iri pane avo vari kuzvisa pamusoro payo. Then problem inozodzoka futi kune citizens. Taona takavapa that sovereignty yekuti vazvise pamusoro payo, taona kuti havasi kuteerera. Tiri kuitei in response. The constitution requires us to defend it. I've defined the constitution as a document that is evidence of struggle. And Zimbabwe is the best case kuti munzwise kuti a constitution is a document that shows evidence of a struggle. Muna 2013 constitution yedu yakauya about because yehondo dzanga dzabva muna 1996 kunosvika imo muna 2013 dzichifaitwa through the various opposition including vana madhuku vasati vava political party. Vachiri directly focused on the constitution, which was that struggle nezvakaitika muna 2008 ndo zvakaunza constitution nekubatirira kwesimba kwaMugabe. Zvatakanyora muna 2013 was evidence of the struggles that we had gone through and the victories that were attained, and then those victories were then put into paper. Hatikuda munhu anoita more than 2 terms. Munzwisa. But why am I sharing this story yekuti a constitution is a document of struggle? If it is a document of struggle, it cannot be it can only be defended neimwe struggle in order for it to remain functional. Pamunoona munhu akuiabusa, munofanira kuengage in another struggle, either a struggle to change it or a struggle to defend it and make sure that people respect what you agreed on before. Those zvirimo constitution. Any constitution that you can touch, even yeku UK, a first form of a constitution, Magna Carta, is because mambo vangu varwiswa ne vamwe vavo lesser lords. And then the lesser lords had a power over the king. And with that power, they then stipulated what they wanted the king to respect. Kuti achada kuti utonge ne absolute rule. And from that day, iye mambo vakambokwanisa kumudaro, but madzimwe mambo akazoteera. Madzimwe mambo akazoteera vaitoda kubvisa futi Magna Carta iyoyo. Ende kuti Magna Carta irambe iripo izoivhovha kusvika izvezvi, people had to fight continuously. First, just the royals themselves. Next, until the common men also joined. The Zimbabweans have written a document, and this document reflects how they want to be governed, the framework, but they are not willing to defend it. They have also forgotten that this document came about because they fought before. They think that that fighting was sufficient forever and ever. It is not. Every constitution requires struggle for it to continuously be defended. It also requires the same for it to continuously improve. The Americans are engaged in that activity, back and forth on different matters. Is not my usual case. An active citizen is the only one who can fight for a constitution.